Yo, what people, what everyone. My name is Djsparks Zimbabwe. Ndiripo papa Zimwe Reality ITV. Pandinoita mudhibinira wekuwavha my latest pandinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa pandinobata nyaya dzinenge dzichiitika kumacelebrities but kunyanya macelebrities emuzimbabwe muno. Muzuva ranhasi ndine rimwe guest vandadaidza kuZimwe Reality ITV wandida kuti titaure naye atiudzewo kuti anozvifambisa sei anoita nezvechi. Welcome to Zimwe Reality ITV. Yo, Simona, aka Mr. CEO. This is a cloud of fire representing outer road promotion. Right, I want to cloud of fire. Such a question zvandandowabvunza kuti munyatsovazive muvanzwisise kuti vanozvifambisa sei the artist and papa outer road entertainment, outer road promotion. Saka makatanga kuimba ringi? Zvekuimba zvokoma atabva kure mudhara. Vatanga kuimba ndofunga kuti tanga kuimba cheko ndakatotanga kuimba ndiro mudumbu but uzotanga kuzongopo vanhu kuti vanzwe zvakatanga kuti grade 3 ndokakataurwa machure nekudai ndatanga kuzikanwa pagwazi kuzodai grade 7 form 1 form 4 chikurwa mangoma dzemaratava mageto isita kutopindawo mastudio nokuti dazi. Right, so Mr. Cloud of Fire, sei nekubereka munonzi chino? Nzita rekubereka mukoma ndinonzi Knowledge Tamangena. Knowledge Tamangena ani makore mangani? Knowledge Tamangena izvizvi 22 years. 22 years? Yes. Alright. Saka waraiti etiendere kumusic timuyatsodzwe kumusic kuti makatanga rini music? Zvemusic mukoma zvanditem takatotanga tori tongoti zvekuimba kuti ndinzi ndinoimba handimwari wakazvidana saka zvakatotanganisa ndatombowa panyika asi zvekuzonzi ndipe vanhu mangoma zvakazotangawo ndaguma-grade 3 ikoko kuzoti grade 7 form 1 form 4 munhu zati grade 3 makatomborekodhere kandira zvezvimwe zvongoriwo mafreestyle and stuff ndiri grade 3 ndo pakandakukwanisa kuimbira vanhu kwete kurekoda ndakazotanga 2011 but ndiri grade 3 ndo pandakatanga kuroera makoma ndinongozoyeva panhepa primary tichirona mafreestyle michi dzimara maticha kutozoti mwana ngapo yambotimbira ndose anogona dzimara chikoro chese chakutozokusimbisa kuti aiwa toda kutobvenda kumasports anomboenda se ambozasimbisa. But saka makatanga kurekoda rini? Makatanga kurekoda takatanga kurekoda 2011 mukoma. 2011 ndairekodera kupi? Ndairekoda kumarondera ndokwandogara ndokwandatakatanga kurekoda ndimwe mvesi ndangorekoda ngali shamwari yetsanozi yangu bva ndarekoda tune patondisimbisa ipapo pakoda panaungokona kuti yavatotanga usaitese usamira chipo watotangira papo itese urorema chinhu kubvira ipapo handakuzongomira mangoma takatotanga 2011 ichirekoda nelaptop. But patizvo zvimunga mine masundi nealbum amangoshanda ikati munongorwa masingles zvimaalbum pamberi pababati pese apa angori masingles nezvimakolabo chichichibe like pane here kwamakamborekodhawo kuti mamaproducers anozikanwa watinozivawo pane kwamakamborekodhawo ikati munongorekodha mawekiseni kumarondera chete? Kumarondera torekodhera marondera but ndine maproducer akawanda ndashanda nawo so muno muzimbabwe wakaita sana mazuva ano ndikushanda naSimplex Music ndokwandikunyanya kunorekodha matracks ndakashanda nono wakaita sana Cash Lips ana kwanana Timan kwese kuga ndakasvika kwanana JMP ndakasvika kwese but so far matinambogadzira here video kana tachingori maaudios masingles chete? Mavideo ariko mavideo atoripo paYouTube. Saka takada kutsvaga paYouTube kuti Cloud of Fire mune account yenyu yamunoshandisa imimi amuisa maweks kana kuti mune chinoitika pamawekiseni like kana pachinge paine vanhu veZimwe Reality ITV vanofollowa Zimwe Reality ITV vanoda kuzonzwa maweks enyu vangakubate sei? Ndine YouTube account yangu YouTube channel yangu vanongoitsvaga kuti Cloud of Fire YouTube channel yangu then zvinongosiyana ndopane mawekisese but zvinosiyana sometimes nevanhu vanongouploada weekly like ratinoita kana video ndokunongoita ndima munhu obvangotowirirana kutoita uploada pamwe pane zvinhu zvatinenge tichiitira through kuti timaketomaseaese apinde mwana saka yo kana munhu aida kungonitsvaga anongoenda paYouTube obvangoti Cloud of Fire CLATOHFYAH
but so far mune mamwe project amukushanda kuti maybe atogona kutarisira kuti maybe Clatofire ane mamwe works ane mamwe projects anoise anoda kuchiitira like example for example new videos mukushanda patone video ndikubuditsa manje rinonzi mweya kufema hama one song yakarekodwa naSimplex asiritim ranga riri company rinonzi Shumba Fashion Rhythm video recho namawana wasatikutasira pasma monzi zvinotevera izvi zvozi zvichangobvobuditsa rimwe hoko rinongotenderera sofa saka tongori panguva mbichana ndinokushanda ndikubvunze Clatofire kusati tapedza zveinterview yedu yekuti muna inspire like maartist emuzimbabwe kana even ekugermany pane akuinspire patingatoti Clatofire akainspire nanini inini ndingati ipapo rekandibada ini ndinspire nevanhu vanoiba ndoinspire nevanhu vanogadzira mari iri vaizimbabwe asi tadzoka kumangoma warereka ndidai kumangoma inano wandinoti akasvika padhuze nokuda kundiinspire ndibhizi signal tuno muzimbabwe ndongobara vanhu kusaonini ati hapana munhu andingati zvone zvayauya imba zvidinini ndingabva ndikati tatotanga kuti saka makanzi muda kuita collab local ungachuza one artist ungada kuchuza maybe takada kuti tiite collab local ungachuza vese ndinoada zvamubuza unondigonera but ndinoda kuimba kana nemwe mbeu infact because tagara tutonesa zvekubuzu yayo soon vamwe vese ndinongoda kuemba navo because vanogona havana singagoni havese vanondiitira asi munhu anoda kuyazotakolabo naye tigonzi though tine chinhu chedu yedu chachinja muda kuti tigonzi chakatoitwa chirikuda chigadzira asati zvakunzi tingabva tototi chiti chatomirira kuti tichimakete chiende kumakete ndozvakanati zvizikanwa nevanhu vanofolowa Singularity ITV nevanhu vanofolowa music kuti kana vachida kukubatai vanokubatai papi like nhamba vanogona kuwapa kuita kuti kana vachinyanwa zvichiitika muZimbabwe chekudai kama tipinde paYouTube vachitogona katiri paWhatsApp muchida kubata paWhatsApp kuti one munhu akumaketisa music here like manager kana kuti vanobatawo direct kuti panhamba dzacho vanobata namba dzamanager 0776566873 0776566873 ndo namba dzamanager wangu dzepawagwa pamunowana matracks ese munopiwa zvese papo malinks emavideos machiini zvinowanika zvese ipapo nemakozi zvimabookings nechii zvimadanzi vane vakuzoda zvimadanzi zvimapati chii papo linga zvese ipapo saka ndo mamwe makweshini angandinawo angada kundikubvunzei kuitira kuti tizive kuti who is Clatofire anozvifambisa sei akatanga sei but least izvo zvichitara information yekuti maya Clatofire anonzani Clatofire akainspirewa nani nyange mata mnaka kuinspire but ndoti makainspirewa naBase Signal nyakaikuti cho but ndati makainspirewa naBase Signal saka muzwana asi tatina Clatofire but Clatofire vasati waenda da kuti ambotorere freestyle tombonzwo mubatiro wavanoita ngoma tisati anowatsvaga zviri kuna YouTube and stuff but tokata sei obva mbogara mabota sei mambotorero freestyle kana chaakapela pachingoma change anotemba kana munyatsonata maiti ndochingoma chandose chandotemba ene chingoma ichi ndara kana timunyatsoro mangwana wozi machangona chimbobvokona freestyle yakabvonaka pachi atabvonaka pamapages esana mchitaura sanona music saka similar alright Sagani baby, paenda kati ndiri baskore wewe uri cheni nasi ndiri mapanangana wewe uri men chingosiva kuti suna ndisive kuti weni pandiri kunokuratidza mama kunyamente mahendi uya kunondikunokurudzira bendi namira pandiri baby fan katenti zvedu zvoyendekanyangopasivasaendi ziva nekazvipo kamira kukuratidza kanonaiaaiiitwa Yeah man. Asi paneka
nzvimbo kandoda kukuratidza kanonakidza kanowaradzidza kana ndakakuendesa ukanyemwerere chandinoda chete ndechekuti usekerere kanzvimbo ikako kari kure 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 wanzwa here ndogara ndichirota ndine waikoko tichitamba rure rure unoda here kuti ndizokutora renda saka mudhara sakaenda totomungotoro zvakakugara masimbisana mafanzi malast words ona kuti malast words mashoko anoguma anoda kudzo mafanzi kuti zvakamira sitaraina inini ndisati ndataura zvakawandisa ndoda kuti vese vanondisimbisa because ndiri kuona kuti ezvinezvi munenge batiwa ndei kuramba muchinakirwa nemangoma saka vese vanondisimbisa rambe makadaro mwari wekuitirei nyasha boys vakomana nevasikana mwari wekuitirei nyasha boys ndiri kuona kuti kubva 2011 pandakatanga kupinda mustudio vakandipisa chaivo vakandidzikisira kuti ndiende pasi havasati vasvika 100 saka the rest vese varodati varusimbisa maodzi saka ndongoti rambe makadaro rambe muchisimbisa maodzi handimbofe ndakakudisappointa and ndinotoita kuti zviite ende gore atori ma1 ngozi ndine mabara chaivo chaivo yeman respect. Thanks for watching. My name is Djsparks Zimbabwe once again. Tiripo panapa paZimbabwe TV patinongoya nezvinhu zvakangosiyana siyana panouya nemalatest panouya nevapfana vanenge vakaipa vapfana netalent local music to the fullest, local music to the world.